inyaya inonetsa itaure inorwadza, but the moment uchitya kutaura nyaya dzakadai is the moment uchikurisa ronda mulife yangu nevana vangu, because now kana ndakutaura kuda ndine right yekuti nditaure zvinhu izvozvo kuitira kuti vana vangu ndinenge ndichitorwawo in other way, kuti vana vangu vagowana something mukukura kwavari kuita. Saka moment ndichitya ndikudivira vana vangu pasi kuti vagara vachingori mumatambudziko seni ndichitambudzika. Toda kuti ndimbotaura ndoda kungotaura zvangu mashoko 2-3 pamusoro pekungopepusana nhasi, nekuda kuti nyaya dzinawo hadzipo dzakawanda. Mapolitics ndingati mapati ezvematongerwo enyika ari munyika medu muZimbabwe ane kahunhu kaanako kaakaremara kekuti vane nzvimbo dzavanofarira kuenda kunokambeni. Vane nzvimbo dzavanotondwa kuti kana tikaenda kunokambena ikoko then life yedu iri bhora. Vane nzvimbo dzavanozva kuti kwakati it's obvious. Pabva nenzvimbo dzavasingatomboendi. Triple C, vatungamiri veTriple C havakuzivi kunonzi kumberengwa. Even ichiri MDC T kana kuti A haikuzivi kunonzi kumberengwa. Hunhu huri kumberengwa vachine hunhu hwechimugabe nokuti kana iri opposite party ikasvikako inotoonekwa se-enemy, very big enemy. Manhingi anzi mayaya akanga ariko kupera kwehoro vakanga vachitengesa nyika ndo vanhu vanotoonekwa saivano. So opposite party, you must go to those places dzakaita sana mberengwa, kwana maranda, masvingo, zvichingodi misha imwe iri sure muchinotaura mashoko. Ndoshoka randandati nditaure nhasi. Right, 2, Triple C makahwina masiti ese amakahwina muparliament, ndime munorira, ndimo muchikuruwa chingoma mazuva. But ndoda kungokupepusai kuti sezvo makahwina, kana wateya mariva murutsva utoshinga kuenda kunotarira mariva ako, uye mariva amateya zvofanira kuti ukarova ukateya ndiwa ukawana riva rakadhinguka uchinosumudza riva unoona kune nyoka, hautizi. Vakamboteya mariva vanozviziva. Ukatochinosumudza ukawana mune nyoka, ukarova nyoka pariva, hautizi. Unotochinosumudza nyoka yoda yosumudza musoro, haiwa hautizi. Kana handitizi zvokuenda kumba ndorova 1 step yekunonga dombo ndotodzoka ndichirova, because nyoka ika inogona kunge iri yanga ichidomhanyisa mbeva yandakateya, iyo mbeva ikadarika nemariva iyo ikasara ikarohwa. Saka rova nyoka ukawana pasi periva. 1, 2, vanhu vakamboteya ingwe nechiribhani chiya chikurowa choti inotsika. Kana ukaibata gumbo ikavhunika bhonzo, inoruma tsinga inovata apo nekurinda, wari uchisvikapo chete nokudambura. Saka masiti ese amakatora Triple C, chizivai kuti riva ramakateya radhinguka, but pasi periva pane nyoka. Ndiri kureva ine kuti 2023 ndikuuya kunyarara kwakaita vanhu vese vamakarova apa. Usafunga kuti zvicharamba zvakadaro. Vanotova neimwe strategy yavari kuzama nayo kuti vachakubirai sei, vachakurovai sei. Saka zvinhu izvozvo zvatoda kuti garai makangwarira, nokuti makateya ingwe echiribhani chikabata zvachakabata, mhuka yakabata zvayo apo, asi musafunga kuti yakaenda. Varipo vanhu vaya vakakutarisai kuti topinda sei next year pamupresidential. Vanoda kukurovai, vanoda kukubirai. Saka kukubirai uku ndokwandoda kuti mungwarire. Hakuti mudairizi yangu ipapo muri kunobirwa. Kana mabirwa mukaita nharo vagoti isusu makatikunda tikanyarara 1 sei makuita nharo, ndozvichaitika. Nokuti iko zvino mavarova vanyarara, asi next time pavanonokubirai munovarova kukubirai. Kana vakubirai mukangoita nharo
monzi mwakuita naro sei nokuti isu makatirwa tikadi tikanyarara. Ndonyaya yangu ndangondikutaura zvintu musangokampena mutauni musimo mega munobuda mavhoti. Ngwarirai mavhoti enyu next year. Vanhu vamakarova vachakubirai, kana vakubirai mukaita nharo vagoti isu makaitirova tikanyarara wani. Ndonyaya yega.